akakangori ka story, you know, kekungoti vanhu vangoita continuing this my season of stories. Ndichangotanga zveungochani izvi, you know, no one taught me kuti kumashure, you know, kusewage kunoshandiswa sei, you understand? So ndaingori munhu wekuti ndaingodya anyhow any what, then ndozonokwirana nevandaikwirana now. So this particular season I was dating this guy. I did ku St. George's Green Blazer. In that time I was Kumazoe Boys Eye. So, you know, we met where we met, and we then officially became a couple. You know, lower 6, you know. That was, I think, in 2009. So our first encounter, you know, he was a top and he didn't have, I've always been a bottom. Ndaenda kumba kwao kuganio kuya. His parents were not there, so he was alone at home. So I went there for a sleepover. My mother didn't have any problem with me going, as long as I told her where I'm going, blah blah blah. Ndaenda paya mukomana atanga kundibata chi ndatokatanura hembe. Ndini uyo ndafongora. Achinoida apanga ine zimporo zihombe mukomana. Ntaure zita rake because he's still my friend on Facebook. Akaine zimporo. Akaisa mporo yake mukati mekumanyoha uko. Ndiye zvangu kusura mporo yake mukati. Jehovah. Tikati akambotanga achashingirira amva atanga kukwira paipa. Ndiye zvakaya again. Apa munoziva musuro wemunhu ari pamapirisi. It's heavy. Amva aburitsa bura yake zvikadzi naiwe tateni wadyei. Hauzivi kuti kana uchinokwirwa kumanyowa, you don't eat the whole day. Takati angasinambodzidziswa ini, you know. And from that day manyarira anga ndakuita kuenda kumba kwavo, you know, because the first experience of him fucking me was so bad, you know. Ndakabva ndangomughosta, ndakabva ndangobloka chino. But zvakatidzidzisa kune vakadzi vari mudzimba, kana murume wako achida kumanyowa, don't eat the whole day. Yeah, just drink fluids, yogurt, so that paanoisa kumashure azvinyandure zvinhu zvemukati. Unotanga wakuzosura kamurume achikwira anoizvozvomora. Kalabasuzu.